Right, mastreets social media mandinoskora nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi taita kufambira nyaya dzachona hatisi mumastreets, hatanatsoenda paground handiti kunoona kuti zvii zvinomboitika panzvimbo yepool of death kuno kuEpworth muguta Harare vazukuru. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. Nchitoti muzvukudi kwese kwamure vazukuru vasekuru Saint pano paRuwek Media, aiwa channel yave kumperi kwekumperi handiti. So nhasi tiri panapa papool of death, nzvimbo inozikanwa zvakanyanya nekuonekwa vanhu vakafira imomo handiti. Vanhu vanofira mazukuru, vamwe vanoita zvekuurayiwa vokandwa mupool of death, vamwewo vanoitawo zvekukomita suicide handiti. Nzvimbo inotonzi nevazhinji inzvimbo ine mweya yesvina yakawandisa. Pano papool of death patinoda kuti timbobvunza vanhu venharaunda inoyi kuti vanoizivawo sei nzvimbo inoyi, uyezve vanonzwa sei kuva vari pedyo nepool of death. So tichaita tsvakurudzo yedu kuti vanhu vanoona sei dhamu iri, uyezve zvii zvinomboitika mudhamu iri. Aiwa, handei timbononzwa vagari venzvimbo ino kuti vanoti kudii. Makadii? Makadiwo tiri nani. Mukoma, mungada kuzivisawo ruzhinji rweZimbabwe kuti munonzani? Ndinonzi Richard Mawarire. Alright, Mukoma Richard Mawarire. Inonzi Chamnorwa Mandizha. Mukoma Chamnorwa Mandizha. Right, Mukoma Richard, nzvimbo inoyi inozikanwa zvakanyanya. Chii chinoita kuti nzvimbo inoyi izikanwe zvakanyanya? Nzvimbo iyi vanhu vazhinji vanoiziva kuburikidza vamwe vanouya vachidhigidha, vamwe vanouya vachitora mvura vachishandisa mudzimba dzavo, vamwewo ndo vanouya vachiona matorisi vachingouya vachiona nzvimbo sezvamora. Alright, but tiri kunzwa kuti dziva iri kana nzvimbo inoyi yakuzikanwa zvakanyanya nekuti pool of death. Chii chakaita kuti izonzi pool of death? Vamwe vari kutaura vachiti pool of death, hongu kutaura sekwavo, asi tinotaura tichiti munhu iripo mweya yaunosangana nayo. Unoona vamwe mumwe vanozvikanda kuburikidza nezvakasiyana siyana, hatizoziviwo kuti munhu avafungei. Alright, Mukoma Cham, munoizivawo sei nzvimbo inoyi? Ya, iyi ndeyekuti vazhinji umwe anogona kupondwa ouya okandwa kubva angonzi suicide. Alright. Saka that's why ichinzi pool of death. Alright, kuda kuti zoni njodzi dzevanhu vanoonekwa vakafiramo dzakati wandei? Dzakawandisa zvisingaiti. Zvekuti pagore kana kuti kunogona kupera nguva yakareba sei kusati kwaonekwa munhu akafa arimo? Maybe kana patorebesa zve2 months. 2 months hadziwanzodarika? Aish, saka ndofunga muri kungozvinzwira maziro avanoita nzvimbo inoyi inonzi pool of death. Tiri kuno kuEpworth muguta reHarare, kwatatirega timbonoonawo kuti zvii zvinomboitika panzvimbo iyoyo. Aiwa, maita zvenyu Matsikomo?